basa rake, isheni yambutse irizi Jordan, isheni yambutse irizi, Orlandi yambutse irizi, isheni yambutse irizi, Orlandi Jordan, kanana shekan alizi, bandamu korunu zirufu, isheni yambutse irizi, Orlandi Jordan, kanana shekan alizi, bandamu korunu zirufu, isheni yambutse irizi, Orlandi Jordan, isheni yambutse irizi, isheni yambutse irizi, isheni yambutse irizi, Orlandi Jordan. Thank you hama zangu mufaro wangu zvakare kusanganidzana nemwi ingwe yatinombofunga odengwa dzakadai dzaramba dzichiwanda idzo dzinodzokorera pasoko raMwari tichizwa mufungo waKristu Jesu. Takaparadzana svondo rakapfuura pakushumira kuno kwetinonga tichiwana kamwe pasvondo kuti kana zuva rakadai rasvika tosanganiswa pfungwa dzaMwari nokuti makadini hama dzangu kumativi mana ese enyika yatinowanana tiri. Ndichitenda kuti uri ikoko zvakanaka kuti utifollowe pamusoro pezvo that you like us, number 2 that you share the others zvinotikoshera nekutionesawo kuti uri kuti terera uri kupi zvinotikoshera tigoona kuti spectrum yedu iri kuramba ichikura ichisvika kupi. Mwari ngakuitire zvakanaka panguva dzino. Mufaro wangu hama dzangu zvakanaka kuti takaparadzana svondo rakapfuura tidzokere kushoko raMwari tigorizwazve nhasi tigozwa kuti nhasi riri kuti kudini zvakare. Mwari ari kureva chinyi upenyu hwedu zvakare mumwaka uno nenguva ino. Mwari akupe zvakanaka. Ngatipe kuverenga kuna Vatongi chapter number 11 verse number 1 to 4. Tozoenda kuna Vatongi chapter number 12 verse number 1 to 7. Ngatipe nguva kumuverengi wesoko raMwari. Thank you. Vatongi 11 verse 1 to 4. Zvino Jefta muGileadhi wakanga ari munhu nesimba noumhare, asi wakanga ari mwanakomana wechifewe. Gileadhi ndiye wakabereka Jefta. Mukadzi waGileadhi akamuberekera wanakomana. Zvino wanakomana womukadzi wake wakanga wakura. Vakadzinga Jefta vakati kwaari, haungadyi nhaka mumba mababa wedu, nokuti uri mwanakomana womumwe mukadzi. Ipapo Jefta akatiza vanun'una wake akandogara panyika yeTobhi. Varume vakaipa vakaunganira kuna Jefta vakasibuda naye kundorwa. Zvino nguva yakati yapfuura, vana vaAmoni vakandorwa navaIsraeri. Vatongi 12 verse 1 to 7. Zvino varume vaEfraimu vakaungana vakapfuurira kurutivi rwokumusoro. Vakati kuna Jefta, wakapfuurireko kundorwa navana vaAmoni? Usatidana isu kuti tiendewo newe. Tichapisa imba yako pamusoro pako nomoto. Jefta akati kwaari, ini navanhu vangu takanga tichitambudzika kwazvo navana vaAmoni. Zvino panguva yandakakudanai imi hamuna kundiponesa pamaoko avo. Zvino ndakati ndichiona kuti hamuna kundiponesa, handina kurangarira upenyu hwangu, asi ndakapfuura ndikandorwa navana vaAmoni. Jehovha akavaisa muruoko rwangu. Zvino makwirireiko nhasi kwandiri kuzorwa nemi? Ipapo Jefta akaunganidza varume vose veGileadhi akarwa naEfraimu. Varume veGileadhi vakakunda Efraimu nokuti vakati, muri vanhu vakatiza kuna Efraimu. Imi vaGileadhi muchigara pakati peEfraimu napakati paManase. Ipapo vaGileadhi vakandogarira pazambuko raJordhani pavaiyambukira vaEfraimu. Zvino kana mumwe wavakutiza kuna vaEfraimu akati, nditenderei kuti ndiambuke, varume veGileadhi ndokuti kwaari, uri muEfraimu here? Kana akati kwete, ipapo wakati kwaari, zvino chiti Shibhoreti, iye ndokuti Siboreti, nokusagona kureva kwazvo. Ipapo vakamubata vakamuuraya pazambuko raJordhani. Nenguva iyo vaEfraimu vane zviuru zvina 42 vakaurawa. Jefta akatonga Israeri makore matanhatu. Ipapo Jefta muGileadhi akafa,
akawigwa mune rimwe ramaguta aGiriadhi. Mwari ngaropafadze kwene kushoko rake nemuverengi. Hama dzangu, ndiyo nyaya yetinayo nhasi ine musoro unoshoko unoti uchanoti kudini pazambuko raJorodhani, Shiboreti here kana kuti Siboreti. Nyaya iri pano taiwana kubva kubhuku yavatongi. Bhuku yavatongi inguva iyo Israeri akanga asina madzimambo aitonga, asi panga paine majudges kana kuti vatongi vaitonga mhosva kana dzaitika pakati peungano kana kuti pakati pemhuri yavaIsraeri. Saka nguva idzodzo Mwari wanga achiti umambo kana mambo wenyu, ini Jehovha ndiri kuno kudenga, ndini mambo wenyu. Nyika dziripo nemadzinza aripo, marudzi amwe aripo ane umambo hwawo hwawainahwo panyika, asi wenyu hauwaniki panyika, umambo wenyu uri kudenga. Zvitagara tiinazvo nguva dzino kuti si umambo wedu hauziwe pano, tine nyika yatinoenda neumambo uri paseri pezuva. Ndizvo Mwari zvanga agara akaita kuda kuti ave neumambo wedu kuti ugonga uri kune imwe nzvimbo uri seri pezuva. Isu pano tiri maambassadors for another nation, tine nyika yatinomiririra tiri. Asi zvaitika saizvozvo, saka pano vakaenda kunogadza varume vanga vachigadzwa vaizvi majudges akanga akasiyana, anga achitonga mhosva nezviitiko zvevanhu ichiteerera kuzva kubva kuna Mwari. Naizvozvo zvaitika izvozvo, Bhaibheri rinotiudza zvakanaka zvinoti zvino nenguva idzodzo kune nyaya dzakawanda dzakaitika mubhuku yevatongi. Saka bhuku yevatongi ine nyaya idzodzo, dzimwe dzenyaya dzacho ndio imwe tasangana nayo panapa iri pano. Yataona kubva kuna vatongi chapter number 1, chapter number 11. Yemurume umwe akanga ariko aizi Gilead. Gilead ariko akaenda kuno, wanga ine mudzimai wake, asi akaenda kunotsvaga chimwe chifeve chakaenda kunotsvaga, ndobva achiitisa mwana. Mwana iyeyo ndobva amutumidza zita rinozi Jefta. Saka Gilead aitisa mukadzi uya pamuviri, aita mwana sarazizvo anozi izvo Jefta. Asi paita mwana anozi Jefta, pane vakadzi varipo vanga vaino zvakare vana vaiva nawo. Saka naizvozvo Bhaibheri rinotaura zvakanaka rinoti Jefta aberekwa pakati ipapo, anoziva kuti mai vake chifewe, mai vake pakangomubereka hatina history yekuti akafamba sei. She just disappeared, she went basa reufewe. Haafaniri kugara panzvimbo, anofanira kuita basa rake rekuramba ichifewa. Naizvozvo apa mwana asara ndobva asiya ari mumaoko maGilead. Gilead ndobva asara. But Gilead asara anozi zvina Bhaibheri, Gilead aine mwana vake vamwe vanga aripo, vana mukukura kwavo kwakaramba ichiita, vana vari kuramba vachikura, vaine mwana uri panapa vanoziva kuti mai vake vakabva pano vakaenda. Saka vasara nemwana uya, Bhaibheri rinotaura zvakanaka rinoti Jefta asara aripo, vana vaviri vasara varipo, ndobva aziva kuti nhaka mberi uko tichagumisira rarozogowana nhaka iyoyi. Zvakashandwa navo pamusha panapa zvichangobata zvaunogowiwa hazvizokwani. Saka kana zvisikazokwani, ngatidzinge mukomana uyu, ngatidzinge brother yedu imwe, ngaibve panapa. Ikaramba iri panapa zvinozotinetsa mangwana. Kobva adzinga Jefta. Jefta asinoti Jefta anga ari mukomana ane simba, kunyangwe mbai changa chiri chifewe. Iye anotaura achiti zveufewe bvunzai amai, inini ndiri wababa. Zveufewe bvunzai amai. Ndinotaura newo kwauri izvozvo, hazvina basa rakaberekwa nen'anga. Zveun'anga udza vanhu kuti anzi bvunzai baba vakanga vari n'anga. Ini ndakuuya kuna Jesu Kristu. Zvakanaka kuti uye kuna Jesu, uraramire kuna Jesu. Kwakaberekwa nemwakaberekerwa nemwakakurira haiziyo nyaya. Kana wakakura uchimwisisa nedoro, dzimwe nyaya dzenguva idzodzo, asi nguva dzino idzi iwe upenyu hwako utakure. Kana mai vake vakafunga zveufewe vakada zvekufewa, aiva ivavo. Asi Jefta anoti zveufewe bvunzai amai. Zvakanaka kuti umwe namumwe ngaamire padzoro rake. Iwe zveufewe taura varipo kuti ngavabvunza amai. Jefta akazvigona. Pezvakapa akafeva ndanga ndisimo, pakaita baba upombwe ndanga ndisipo. Naizvo changu chandakagona ngechekuuya. Inono ndagona kugadzira life yangu, ndagona kuchuza zveupenyu hwangu. It's very important for you my brother kuti ugona kuchuza zveupenyu hwako, une simba resarudzo roupenyu hwako. Zvino Jefta uchiramba izvozvo anoti izvo my brothers and obva amudzinga. It doesn't matter usugamuchirika, doesn't matter vanhu vasufunga nezvako, avadi nezvako. Izvozvo hazvichinji mufungo waMwari pamusoro poupenyu hwako. Mwari une zvaakatokurongera pamusoro poupenyu hwako, pane zvaakagadzira. Jefta akanga ari murume wesimba, anga ari murume aiziva zvaari kuita. Ndobva abva akati aiwa, hazvino kuti kugara pano ndiko kubudirira,
aiwa kunyangwe ndikaende kunogara kwendinogara kana nyasha dziri pamusoro pangu nyasha dzinonditevera nyasha ngadzikutevere kwendiri kukuwana uri nyasha ngadzikutevere it doesn't matter zvo zvakamira sei kuti manager wako akufarire munyika yeuri haugamuchirwe it doesn't matter kuti vanhu varimo zviri kunetsa it doesn't matter kuti menyu haugamuchirwe zvese zvina basa chikuru kechita panyika pano iwo wakatouya as long as wakauya shamwari yangu mwari une zvaakakurongedzera umwe namumwe une package mwari yakamupa saka naizvozvo Jefta ndiyo nyaya yari kunyatsa kuziva pachena aiodai mukanyanidzika pano azvino kuti ugara pano kana ugarire pfuma yababa pano ndozvondibudirire ndokwanisa kwende kotanga yangu unokwanisa kutange zvako uri kwauri ikoko uchiteerera pano pameseji ino yendiri kuuya nayo shure maizvozvo murume anozi Jefta anozi akabva ipapo akaenda kunogara nevaTobi. VaTobi vanga vari vanhu vakaita magangsters vanhu vaita zvese muupenyu variyo vanhu vanouraya vakabata ichi vakabata vanobira vanhu they were like the gangsters vanhu vaite zvavanoda vaTobi ndobva aende kopinda pakati pavaTobi vaTobi vamuona kuti murume auya panapa auya ndakamboona kunyangwe vana vedu vaya vari mustreet anozi mastreet kids atori nematungamiri avo atori umwe wacho vanoziva kuti uyu ndiye mukuru wedu uyu kana zvinge zvadai zvatinetsa ndiye tinodaidza tigogara mameetings edu mustreet ndiye tinotaurira kuti iye amire nesu ndo zvimwe chete kana pangava pachikoro pangava vanhu vano mabhuli atone mukuru wavo zvakare they brutalize but at the end of the day ane mukuru wavo ndo zvimwe chete kana anyari vanhu vanozi izvo vanoite basa rekuuraya vanhu kana rekupambe zvinhu zvevanhu atorire mukuru wavo angove matsotsi ndo zvimwe chete zvino panapa paita nyaya tiri kuona panapa kuti murume uyu anozi Jefta paakasvika futi kwaakasvika akaitwa mukuru wavo unoziva kana pamusoro pako paine nyasha kwese kwaunoenda vanokuona uri mukuru wavo unoona uri pamusoro kuona kwenyasha idzo mwari dzaakaisa ndobva aenda saka Jefta apakati pavo ndobva agara aripo kusvika nhambo yakazoti yauya kunyange vanhu akambokuramba vane nguva yavachokufunga vakazofunga Jefta dzavo dzimwe nguva ndobva afunga nezvaJefta akati panapa vaAmori vako nokuuya kuzovarwisa akati nyika yamakapiwa haizi nyika yenyu zvino zvese nyika yenyu tibai nyika yedu anotora nyika yavo ndobva vakauya kwabva aende kuti ngatiende kunotsvaga anotibatsira pakurwa ndobva afunga brother yavo yaizi Jefta pane nguva yavanhu vachakufunga nhasi vanokuramba pakudya vanokuramba vanoti unopedza muto asi izvo kana nguva yasvika yaMwari pane nguva yanozonokosha kwako kuti upedza wako muto kuri nani pane nhamo yavo unosanganisa nayo pane brother yakuda yainzi Jefta ndobva amutera ndobva Jefta shamwari tapota sorry nezvatakakuitira uya nhaka iri kunonoke kuuya iyi nhaka iri kunonoke kuuya iwe dzoke kumba pane hondo yamuka kumusha Jefta ndobva ati izvo ndinozviita ndobva ati kana ndauya munozoita chekudii unozova mukuru wenyu here kazi hungu unozova mukuru wedu unozotonga zvako Jefta ndobva auya naye Jefta akazvehondo hazvindinetsi ndobva aende kunoorwa ndopanozanzwa zvino vakauya ndobva aende kunoorwa vaAmori vauya hondo yatanga vaAmoni vauya varwa navaAmoni bhaibheri tora zvakanaka vakarwa hondo akakunda mushure mekunge akunda zvino bhaibheri rinoti zvino kwakauya vaEfremu vauya vakati wakaende kunorwa wega variko vanhu vanozode basa rapera vanozozvikudzawo kuti inda udai wakandaidza udai ndanga ndiripo inda wakazviita wega udai wakandaidza ukadaidza havauyi asi akazoona wapedza basa vane tsika yekuda kuti udai ndanga ndiripo izvi udai sina kuzvida izvi udai ndanga zvinonga takanyatse kudai udai ndanga ndiripo udai ndakanyatse kudai apa ndo zvakaitika panapa pana Jefta ndobva auye kwaari anoti wakaende kunorwa yaakutobvunza ihondo yatopera ndo yaari kuti anzi wakaende kunorwa iwewe inda waende kunorwa usina kuti daidzawo taakuda kupisa imba yako varudange dzimwe hondo dzisina basa kasi tinopisa imba yaunogara imba yenyu taakuipisa Jefta ndopano kuti varume nyaya yamatanga ino musatange musikapedzi tangai nyaya dzemunokwanisa kuzopedza inyaya munotangai inge ndakakuudzai wani mukasa kunyangwewo zvako tisina pakanyorwa kuti Jefta wanga akataura nawo kandi wanga akaudza asi anotizvo dai manga makandiudza ndakakuudzai imukasataura aipo ndo pakazi vakauya nehondo ndobva vaiva Efremu ndobva vaende kunozara kwabva vaive kuzorwisa vari kuyambuka Jorodhani vechiuya kumhiri vechiyambuka Jorodhani vaambuka Jorodhani ndobva vaende korwisa vaGiriyadhi sakangana kuti Giriyadhi ndiye ari kuberekani ndiye ari kubereka Jefta saka izvozvo vaIsraeri vese ava vabva vaende kunouyawo don't forget vana vese
musavakangano vese vari kubva vana vaisraeri asi vari kurwisana asi vava kuti imba idzi nedzimba idzi dzakura vakutanga kurwisana. Bhaibheri rinoti zvino vakatanga kurwisana ndobva varwa hondo ndobva yaita mukurumbira kwazvo yakatanga kukura nekukura vachoti hondo iri yashata haichina kumira zvakanaka. Ipapo vaGiriadhi vakavarwisa kusvika vakakunda. Akuona kuti vaEfremu vakaenda kunoti ihondo iyi hatina kwatiri kuenda takwenda kunokundwa isu ngatitidzokere kumusha. Pane nguva yaruzoti kwai zvava panapa izvi ngandinoke ndakumusha. Ndopaakabva ati ngoti kana hondo isingatikanganisika unofunga kumusha. Ndio hondo yaitika panapa paitika hondo. Ndobva amuudza vakati izvo. Iye ndokuti vanga ambotaura masoko anoti aiwa iri ndakaramba upenyu hwangu ndakahuramba ndikawidza marara nekuda kwehondo iyoyi. Ndo pakaita Jesu Kristu kuona upenyu hwake sechiro chairemekedzwa. Wakabva kudenga ranga ari ikoko akauya pano panyika akauya pano akarambwa nevanhu asi akarwa hondo pamuchinjikwa akapedza hondo pamuchinjikwa. Pane hondo yakapedzwa naJesu pamuchinjikwa yaaigona yakamisa nayo akatakura zvakaipa zvangu kuti umwana wangu hufewe kana umwana wangu hweng'anga urege kuchashanda. Iye akatakura izvozvo akawa wakatukwa tikawa wakaropafadzwa. Saka pane apa Gileadhi Jefta ari kuti izvo aiwa nopedza hondo iyoyi. Hondo yarwiwa yakura hondo yasimuka. Bhaibheri rinotaura zvino rinoti mushure maizvozvo vaGiriadhi vakaenda kuona kuti vakomana vatinenge tiri kuakunda tinenge tiri kuakunda. Ndobva amhanya kuenda parwizi rwaJorodhani. Vasvika parwizi rwaJorodhani ndobva agarira ipapo. Kumwe kwese kwanga kusingayambukiki pane panzvimbo 1 pavaifanira kuyambuka napo. Pane panzvimbo 1 pavaifanira kuti vataure vayambuke napo. Kumwe kwese Jorodhani haatangike. Kumwe kwese Jorodhani akazara. Makomo ese amwe ekumusoro ana Mount Hamoni kumusoro anga ine tsika yekuti izvo anoita chando pamusoro pawo kana kusina kunyambona. Ana Mount Hamon ane tsika yekuti izvo kana kukapisa anonyunguruka chitanga kuerera chipinda muna river Jordan. Saka kuna kusina kunaya maingona river Jordan azara nemvura yemunoshauti yabvepi. Saka river Jordan haasi kutangika wakazara kuti iye vachimutanga amboyambuka kuchikuyambukika bari kuzodzoka Jordan azara ndati matangira ake haana mashuwa unokwanisa kungozvida end time. Saka varume apa kuti vadzokere nepa bridge panzvimbo ka 1 kaiyambukika ndipo pega panoyambuka. Munambisa vaGiriadhi vamira. Don't forget kuda kuri kuAfrica vese vanga vari vana vaIsraeri vanga vari shona vese. Saka language yavo yakafanana kunya vari kurwisana asi language yakafanana kuti vazoona manje kuti uyu ndewedu here kana hazi wedu. Complexion ndiyo dai vanga vari varungu vese maAmericans kana vese maBritons kana vese maAustralians vese vakafanana. Kuri kuno Africa vese vanhu vatema uye language yavo yakafanana. Ava ndobva vagara. Saka vaite vakaona munhu uku zvamuomera akuti ndafunga kumusha ndafunga mai mwana ndinofire kuno ari kumhanya echiziva kuti panzvimbo yekuyambukira ndeimwe chete. Vaizomhanya ari kuuya iyo kuti vamubaye anotyobaya shamwari yavo anotyobaya mumwe muGiriadhi. Ndobva ati sitanga tamubaya isu ngatimubvunzo kuti izvo uri muEfremu here. Ivo vari kuzoti kunyika kuno kwatiri ndewaGiriadhi akuzi kwedu tikada kuti ndiri muEfremu ndinobayiwa ini ngandingwari nganditi izvo ndiri muGiriadhi handisi muEfremu. Ivo ndokuti izvo kana uri muGiriadhi unogona kuti izvo Shiboret chiita kuti Shiboret. The word Shiboret raireva kuti the floods ita kuti mafashama izvozvo. Saka ivoyo panga paine kaslaitika kakutadze kupronounza kakakwana kaitika kekuti haasanyasa kuzogona kuti izvo Shiboret avaiti Siboret avaiti Shiboret avaigona kuti shi achiti si kuti ati shi haagoni aiti si. Saka paiti ita kuti mafashama sekuenzanisa ndingati aiti mafasama uye tizoti mafashama iyoti mafasama. Izvoko kusiyana ikoko kunyange izwi ndiro zvaro but rakasiyana. Pronunciation ndinozive kweunobva nozive zvinoita izvozvo. The moment paingotaurwa iyi mafasama kana kuti mafashama uye abva aingoziva kuti aiwa hakuna ari muno muGiriadhi asi agoni kuti mafashama. Wese unogona kuti mafashama hati mafasama ipapo aibva mubaya nemunondo opera. Saka waizoti kana uchibvako ukaona mwe mitumbi yevanhu yakazarapo
ukazizwa ita kuti izvo uri muGilead hereyo. Iye akati aiwa ndiri muEfraim, ndiri muGilead handizi muEfraim. Tikaziva kuti Shiboret izvozvo asi agona kuti Shiboret. Noziva tine hama dzedu dzimwe dzitinadzo dzinotaura shona yakafanana. Shona ndiyo kuti mazanda tinogona kuti mazanda tese, asi kana ukadai dzimwe hama dzedu adzigoni kuti zanda noti janda haagoni kuti zanda kuti zanda tinozoti kamutite kuti zanda haasvigoni kutaura izvozvo. Kana tikati kuti huku mwana wehuku anozi kudini, mwana wangu kuinguku haagoni kuziva kuti izvo kanozi kanhiyo haazvigoni. Asi shona ndiyo bati matauriro ndiwo anosiyana. Izvozvo chakunotaura pazambuko reJorodhani. Saka aiti kana ari kumhanya ichiuya, aiti kana akunosvika, anga iri dambudziko rekuti ndichanoti kudini pazambuko reJorodhani. Chakunotaura pazambuko reJorodhani ndiyo meseji yanhasi yendatizvo. Chakunotaura pazambuko reJorodhani. Pane pamwe nzvimbo yekuyambukira yanga iri imwe chete, dzanga dzisiri mbiri nesuo panyika pano takatopinda takauya, asi tichanofanira kudzokera kwetakabva. Panzira dzedu dzekudzoka pane chatofanira kuenda kutaura pazambuko raJorodhani. Pane zambuko raJorodhani umwe namumwe achadzokera nenzira yerufu, asi kunotaura mberi vachada kuziva kuti unoti kuri pazambuko raJorodhani una here mwanakomana Jesu Kristu. Vachakubvunza mberi, makazenge makatenda here? Akuzi hungu ndakatenda. Anoti wakatendani? Ukati midzimu wapararira ipapo, ukati Hare Krishna wapararira ipapo. Pana mwanakomana Jesu anofanira kupronounzwa arimo here mumwoyo. Language change yaimwe chine kwatinoendawo. Mitauro yakasiyana siyana ichapera. Chakata ne one language kuti kwatinoenda. Asi uchanoti kudi pazambuko raJorodhani. Chekunotaura amainini, chekutaura bamukuru, muchanoti kudi pazambuko raJorodhani. Umwe namumwe amwe aswera asumuka izvozvo, amwe aswera aikoko. Chekunotaura pazambuko raJorodhani. Waikoko kune varume vakamira parwizi, anoti awaswendera padhuze. Usache zvako kuendera pazitaure tese. Wanga wakatenda here? Wekunotaura wacho hautauri Jesu usina kutenda. Unofanira Jesu wasuri wakatenda kwari. Hautauri zvausingazivi, unotaura zvaunoziva. Hautauri zvausina kutenda, hautauri zvausina kugamuchira, unotaura zvawakagamuchira. Wakamugamuchira Jesu aponesi wako, uri kumuraramira here? Utaridze mashoko akasiya ataura. Chekunotaura pazambuko raJorodhani. Shiboret here kana Siboret. Chekunotaura uchati ijanda here kana uchati izanda. Chekotaura language inofanira yakakwana. Haungosviki mberi kwechingoti zanda. Kune language dikana, kuna Jesu ari kudiwa. Akotaura zvese kuna Jesu ari kudikana. Kana usina iye Jesu Kristu ndiye akatifira, pamuchinjikwa. Chekunotaura kune mafashama akazara parwizi apo ekuti kwese akuyambukiki. Atina kumwe haubhururuki kwenda kudenga, hausweri waikoko, haudhisapi panyika. Aiwa uchazvokufa, asi kana uchinge wafa chekotaura pazambuko raJorodhani. Shiboret here kana Siboret. Ndio mvunzo wangu nasi. Chekotaura panyika pano ukaona iyo COVID iri kwei, vanhu chevari kuchakufa kuti kana manje wafa chekotaura pamberi pacho. Nyaya yacho haisiri yekufa chete, ndeyekufa nekutaura. Chekufa nechekutaura. Kana unacho chekotaura pazambuko raJorodhani. Shiboret here kana Siboret. Ndaro ndiswere ndaziva hangu chekotaura. Wanga wadini kana ndataura mashoko evanhu, wanga wadini kuswera waziva zvekunotaura. Kuna Jesu ari kudikana. Kana usina kutenda, kana wakadzokera shure, language yako pamwe yanga yakuslaita back, yanga yakudzokera kumashure, yanga yakuenda kumwe kunhu. Hauchagoni kunyasa kutaura zveumwari zvakakwana, nekuti minamato yako hauchina minamato yakakwana, hauchina maprayers ako hachina kusimba. The way how you read the Bible haichina kudaro. Kuendera kwako kwekuchechi hakuchina kudaro. Kwasilenga kwadzoka kumashure hakuchina kusimba. Kunya kudzakadaro chekotaura pazambuko raJorodhani. Shiboret here kana Siboret. Chekunoreva mainini. Pane chanikotaura. Muchasuma kuswera maenda nenzira dzakasiyana. COVID inotora vanhu, malaria inotora vanhu, kufuma wakafa, kustroka, nzira dzakasiyana siyana. Maendero ndiwo, asi pazambuko pacho ndiye Jorodhani anofanira kunoyambuka. Pane panzvimbo 1 atiyambukire pewadira, awendi peunoda, unoenda panzira yerufu. Pane nzira Mwari yakagadzira. Kana mouya pano mese napo, ndope munosvikira. Uchasvika ipapo, chekotaura pazviro raJorodhani. Ndope wakaperera ipapo. About 22,000 people died, they perished there. Akaperera ipapo. Pano panyika petakauya, tichafanira pabuda. Panobudwa, paangapinda Gilead, vaifanira kuzobuda futi Gilead. Zvino zvanga apinda ikoko, akati akudzoka. Tine hondo yetinayo, yetiri kusana upenyu hwedu kuti tirambe tiripo. Tine hondo yekurarama. Kana zvipanyika zvazopera zvese,
Kuti pano apachararamike tinenzere chaita tinofanira kusumuka panyika pano toende kunyika yaMwari. Chekunoreva pazambuko raJorodhani. Vakazenga vakatenda here kuna Jesu? Kana usina kutenda una chiri chekotaura pazambuko raJorodhani? Shebhureti here? Kwai kana mazuva angu aperawo endakatarirwa panyika, kana mazuva angu akwana, Ishe ndiyambusei rwizi rorwizi Jorodhani. Hauchaiti kwaIsraeri kundauya kuzokuyambuka, ndauya kwaIsraeri kune rwizi, kana rwizi ruri kumusha kwenyu andorudikana, pane rwizi ruchambuka rwerufu, asi pane zita rudikana, pane pronunciation, pane zvinhu zvinofanira kutendwa, pane zvinofanira kugamuchirwa. Zvikasataurike zvakanaka ndope kutinoperera, ndokupera kweupenyu. Wanga wadini kutenda kuna Jesu? Wakagamuchira here? Wakasimba zvakadini? Wakamira zvakaita sei? Dai Mwari atibatsira mukuwa ino nemwaka uno. Chekunotaura pazambuko raJorodhani. Shibhureti here? Kana Siboreti? Chekunotaura. Mafashama here? Kana mafasama? Chekunotaura. Janda here? Kana kuti zanda? Chekunotaura pazambuko raJorodhani. Nguku here? Kana kuti huku? Chekunotaura. Kana kuti nyeyo? Chekunotaura. Tine zvakakwana here? Kana zvisina zvaido kugadziriswa? Uchikuno paifanira kugarwa vasi vamhanya kusvika pabiriji kuti shamari tade kodzokera kuyambuka. Tisati tadzokere kuyambuka ngatifundiridzwire ngatinamate Mwari. Mwari ngave newe. Apangozosvikapo pakuti mafashama akatopera nguva iyoyo kwadi rimwe zita takapiwa raJesu Kristu. Mwari ave newe. Misai munozva zvakati vhiki rinotevera. Mwari akupe nyasha. Wairi nekunditeerera. Ipawo taurawo nevamwe anzwe mashoko aya kuti anawo here chekotaura pazambuko raJorodhani. Shibhureti here? Siboreti. Mwari ave newe. Wenyu mufundisi Masheshe ari kuti tioneso ndinoteera nguva imwe cheteyo. God bless you. Bye bye.